vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, muri sei zvenyu? Can you please post my own story? Makaviga uchitupa changu. Zita rangu munokwanisa kungonditiwo Grace, not my real name. Uye zvekare ndiri mukadzi uyo ane makore 30 years ekuberekwa. So mukomanashi, inini I thought kuti I was going to get married ndichizoroorwa neimwe mbinga iyo yandainge ndichidanana nayo. Murume uyu mukoma iye ane makore 52 years. Nanhasi uno baba ivavo ndichiri kuvada. Handizivi kuti ndingaita sei so that he can see kuti sezvo iyewo akandikanganisira upenyu hwangu, anofanira kuti ange achizondiroora mukoma naye. I hope kuti my confession as well ichazobatsiridza vamwe vakadzi kunze uko, whether uri married here kana kuti not yet married. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai. It started apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Pari zvinozvi ndava kurarama ndiri kunoko kuSouth Africa, uye zvekare ndakazoroorwa. Ndikangoti ndakangotangawo kungogara neumwe murume wandakasangana naye muno muSouth Africa zviya zvehudesperation, ndokubva ndazonobvisirwa tsvakirai kuno. So ipapo pandainge ndichiri kuZim ndo pandakabva ndazotanga kushanda. Ndaishanda pane kamwe kasupermarket as a cashier. So nekuda kwekuti pasupermarket pandainge ndichishanda ipapo, masalaries acho mukomanashi ainge angoriwo ma1. So to save money, ndaiti kana ndaburuka paya ndaifanira kuti ndinge ndichizokwira kombi zvekare kuri kuenda kubasa. Ndaibva ndazotongosarudza kufamba netsoka mukoma, apa painge patori nekamufambo waitombochovha mukoma. So kwaiva nomumwe murume uyu aishanda pane imwe company close to the place where I was working, but soon after that akabva achizotangawo kabusiness kake in that same area. Saka murume uyu mukoma akangokaruka atotanga kutoita mari yakawanda. So it was then one day apo paakazondiona ndichifamba ndichitoenda zvangu kumba, akabva amisa motikari yake, akabva andiridzira uta, akabva anditi do you want a lift? Ndakangomutarisa ndikabva ndati hongu. Apa ndainge ndakaneta mukoma nekuda kwekuti musikore wese wezuva kubasa tainge taswera tichingoita stock taking, and yairwadza because murungu wacho ainetsa. Ndakabva ndapinda motikari yake, murume uyu achiti ndichanokusiya kurank. Then takazoti tasvika kurank kuya akabva anditi mukadzi akanaka kudai so zvingaita here kuti ndinge ndichingomusiya murank kana kuri kunzi akazobiwa. I started blushing pipe, ndikabva ndatoona kutoti murume uyu ainge achindida mukoma. Rodi yose ainge ongotaura zvake neni, but inini ndainge ndatokabira. Zvino takazoti tava kuda kunosvika kuma areas kwandainge ndichigara panguva yacho iyoyo, ndikabva ndati you know what, dai hako wamisa motikari yako panapa, nekuti kana ndikazoonekwa ndiri mumotikari mako anokwanisa kuzoita ma1. Vanhu vanozokwanisa kuti maybe ndiri kuhura newe. Akabva aseka zvake achitondibata paya. Ndakati ndava kuda kunoburuka akabva andibata akanditi ungangoenda usina kundipa kisi. Ndokubva ndamukisa paya, ndokutotanga kutodanana kwatakaita ikoko mukoma. So aiva nemari iyo yaakandipa, mari yainge yakawanda, which was more than double my salary. Saka izvi zvakazokonzeresa kuti murume uyu ndinge ndichinyanyisa kumuda. Ndakatoti ndichitofamba ndichitoenda kumba mukoma, mari iya yandainge ndapiwa ndaingoramba ndichingoiverenga, and it got me so excited. Mari ine chitema kani mukoma nashi. Ziva kuti the moment iyo yaunogamuchira mari yaunenge wapiwa nemurume asiri wako, ziva kutoti ndokutotanga kwemujolo mukoma. So ndakangoti ndichingonopinda mumba, murume wangu ndichinomutarisa ndaitongoona sekunge chitori chimwe chimhuka chistomborina kana basa. On that day he had knocked off early, and akabva anditi naimi why is it manonoka kusvika pamba kudai so? I got so angry at him, ndobva ndatanga kunetsana naye paya. Ever since I had gotten married to my husband, ndainge ndisati ndakambomukwidzira izwi ini, I had never mukoma nashi, I would get angry
but never raise my voice against him. Takanetsana paya mukoma Nashi ndokubva ndatobuda panze ndikatogara panze. Kwava kutanga kufonera murume uya ndichichema kana iye akanditi ndouya here kuzokutora. Apa ndainge ndichitomuudza kuti murume wangu anga akatondibatira banga, ende muone mukoma chakazokonzeresa kuti ange achizondisimudzira banga. It was because ndainge ndiine mashoko awo andainge ndamuudza akamurwadza, ndikamutukira amai vake uye zvekare naiyewo ndikamuudza kuti chainge chisitombori chinhu kwandiri because nerunako rwangu ndainge ndakatomunzwirawo tsitsi ndikatodanana naye uye zvekare ndaitokwanisa kana kutomuramba ndobva ndatonoroorwa nemurume ane mari dzake. So mukoma Nashi apa ndainge ndava kuda kubhilivhisa baba ava kuti vange vachindidawo. Saka mangwana acho makuseni mukoma vakabva vatonditi, you know what, tinokwanisa kutoenda kupolice station munhu uyu ukanomusungisa. Mukoma Nashi ipapo ndakapusiswa longest time mukoma. Ipapo hangu ndakati no hazviiti, but nekufamba kwenguva sezvo tainge tava kuda kugara tichingoonana ndaikwanisa kutongonetsana nemurume wangu ndichitoziva kutoti mukuzononetsana, then ndaibva ndazomhanya ndakananga kupolice station iye obva ambotorwa. Ndaitoziva kutoti kana akarara akavharirwa apa anenge asina mari yebail out, ndaibva ndazodana chikomba changu tobva tazotorara usiku hwose tive tezvedu. Kana mangwana acho mukoma ndaikwanisa kutoswera nechikomba changu kana kutoenda kuma-outings nechikomba time manje ndopa ndaizoenda kupolice station ndobva ndazonomubhadharira mari yebail out. Ndakapusiswa mukoma. I became so nasty ndichingogara ndichingomutuka ndichimuudza kuti ndainge ndisitomborina kana basa naye uye zvekare ndainge ndava kuda kuti ndige ndichidzokera kuvabereki vangu. Ndainge ndisisiri munhu ainge achiri nerespect for my husband from the moment iyo yandakatanga kudanana nayo mbinga iyi mukoma Nashi. From there onwards ndakabva ndachizotanga kuudza friend yangu zvose zvainge zvichiitika. Apa iye ari married kudaro asingahuri ainge ondipfurira achindiudza kuti iwewe zvitori nani kuti unge uchitonakidzwa nerudo shamwari, isusu vamwe tiri kutopangawo kuti dai takwanisa kuwanawo zvikomba izvo kwani. Munhu ainge achitondiseka futi kuti iri ihure riri kutongotambiswa zvaro mukoma, because murume wangu kunyange ainge asina zvake mari yakawanda but ainge asinganetsi zvachose. Kubva zuva randakatanga kusangana nechikomba pabonde kana mafeelings towards my husband ndakabva ndazonzwa kuti ndainge ndisitomborina zvachose. Ndainge ndichida kumusiya but ndaiti kana ndakamutarisa ndaibva ndatanga kumunzwira tsitsi, ndokusaka takazongoramba tigere tose but peace mumba mainge musisina peace mukoma Nashi. Apa murume uya wandainge ndodanana naye I was allowing him kuti atondicontrola kunyange behavior yangu mumba zvekuti ndainge ndava kutoita sekunge mhuka. Dzimwe nguva aikwanisa kana kutondifonera mukoma murume wangu aripo, ndaibva ndatongosimuka pandinenge ndiri. Aiwanzo kufona usiku ndobva ndatoenda kana muspare bedroom ndobva ndatonorara imomo ndichitoita nyaya naye. Murume wangu ndaingomuudza kuti pane friend yangu yandifonera apa chinenge chitori chikomba changu. Ndaitokiya dho zvekuti aiti kana akanoka achanoka achinditi naiwe vhura dho, ndinenge ndakangokiya dho chete. Ndaitongogara ndichitongonetsana nemurume ndichitira kuti ndige ndichitomboenda kuma-outings for the weekend nechikomba changu. Apa ndaigara ndichikopiwa mari mukoma Nashi. Ndainge ndava munhu uya wekuti each and every weekend ndaitofanira kutoti ndiende kusaluni uye zvekare ndaigara ndiine make up, my nails, nice weave, taking care of myself, smelling really nice, zvekuti kana murume wangu akasvika pakuzviona kuti mukadzi wake painge paine zvainge zvichiitika, it was as if I was showing him kuti I want to impress someone else. Aiti kana akakomenta mukoma kuti you are looking pretty mudzimai wangu, ndaibva ndati iwe, when last did you give me some money yekuti ndige ndichienda kunorukwa musoro? Ndobva ndatoridza tsamwa paya. I did not even show respect for my husband, and mistake yandakaita ndeyekuti
zvose zvandinenge ndaitira murume wangu, tikapopotedzana, ndikamutuka, ndikamuudza magara moyo, iniwo nekupusa ndaibva ndazoudza mbinga yangu kuti muchinda uyauya nezu raida kurara neni, ndikabva ndamutuka. Akabva anditi wakanaka, you are looking nice, ndikamutuka ndikati unoziva kuti mari iyoyo yacho ndakapiwa nani. Izvo ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndo zvichaita kuti murume uyu ange achizondiroora. Apa ndaitomurakidza kuti nditori munhu asitomborina kana kutombokwana. Saka he started controlling me. I think kuti akatongoona kuti amai ava vakapusa. Saka ndaingoramba ndichingoupdata friend yangu kuti shamari, ndaudzwa zvakati nembinga yangu. Saka iye akabva azonditi, iwe kuti unge uchikwanisa kuzopiwa mari yakawanda nekuchengetewa nayo mbinga yako, unofanira kuti unge uchimuzvarira munhu uyu, because that is the only opportunity that you have in this life. So I kept dating this man until I was pregnant. Ndakazoti ndava nepamuviri kudaro, ndikabva ndaona kuti ndirambe ndakangogara nemurume wangu zvaisaita. Ndokubva ndazoudza friend yangu, apa ainge ari iye futi ainge akanditi ita zvinoita kuti unge uchizobatira pamuviri. Akabva anditi iwe munhu uyu haunyatso-kumuziva, kukana kuri kunzi akabva azokuramba mushure mekunge wamuudza kuti wava nenhumbu. Zvitori nani shamwari kuti unge uchibvisa nhumbu iyoyo. Ndakachema mukoma, ndakachema zvisingaite. Ndikati saka apa ndava kutobvisa nhumbu here, nhai Mwari. Ndokubva ndazobvisa nhumbu yaiya. Then friend yangu ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndabvisa nhumbu. Apa later on shamwari yangu akabva achizotanga futi kudanana naye murume uyu, achitochitawo murume wake. Ndaisatoziva kutoti iye ainge achitochivawo kuti ndainge ndichidanana nemurume ainge achindipa mari kudaro. So what happened kuti ange achizotanga kudanana naye murume uyu ndezvekuti akabva azonomuudza kuti ndainge ndakabatira pamuviri iri nhumbu yake, uye zvekare pandakafind out kuti ndainge ndava nepamuviri ndokubva ndazobvisa nhumbu. But iye friend yangu akatonditi muone zvenyu. Ndakatombozama kumuudza kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari, haufaniri kuti unge uchizobvisa nhumbu iyoyo usati waudza muridzi wayo. Saka mbinga yangu yakabva yatsamwa mukoma, yakapopota. Akabva anditi, I really wanted a child with you. Kunyange zvangu ndainge ndisina kana kumbogara ndakakuudza, but ndaitoti pose patinenge ndakarara newe wainge utori munamato wangu wekuti Mwari dai munhu uyu abatirawo pamuviri ndazvara naye ndikwanise kunyatsokumuchengeta. Ndakachema mukoma and I asked for another chance. Sezvo ainge ava kutochivawo friend yangu, akabva atoona kutoti zvainge zviri nani kuti ange achindiramba. Semarambiro andainge ndakaita murume wangu ndo zvaakandiita mukoma Nashe. Akandisiya pachena. Akabva anditi hazviita kuti ndirambe ndichingodanana nemukadzi ane mwoyo wakashata sewe, because kwandiri you are almost like a devil, because maoko ako awa atozara ropa. Mukoma Nashe, ndo zvinhu zvakandirwadza kuti pandainge ndichiri kudanana nayo mbinga iyoyo, murume wangu ainge ava kutoita sekunge ainge atori maid wangu. Aiita zvose mukoma Nashe, kusuka, kuwacha. Inini ndakagara zvangu ndiri pafoni, ndiri busy ndichitexterana nembinga yangu. And aiti kana akandibvunza kuti ko wamumbori busy naye pafoni, ambori aniko iyeye, ndaitotanga kutomupopotera zvekuti ndaita sekunge ndicharovera kana foni yangu pasi neshungu. Murume wangu aindida, but I feel so sad kuti ndakamurwadzisa. The reason as to why my husband wanted things to work out between me and him, it was because iye akakurawo without a father, and he used to say kuti he grew up watching his mother struggling, and akabva ati iwewe handidi kuti unge uchizotambudzika mushure mekunge tarambana, uye zvekare handidi kuti vana vangu vange vachizotambudzika. So even though we were fighting, he reached a point where he said, you know what, mudzimai wangu, ndaneta nekuramba ndichingonetsana newe. Kana uchindida you will stay, but kana usingandidi, if you do not love me, please do stay, just for the sake of our kids. So I took advantage of his weakness mukoma. Iye aitofungidzira kuti he was being sweet with me, but you can only be sweet nemunhu uyo waunenge uchida, not munhu waunenge wava kusada. If you are not in love anymore, munhu kunyange akanzi akuudza tuma sweet words, say unotonzwa zvichitokushota, zvichitokubohwa. Kana achitozama kuva romantic newe, unenge uchitofila irritated. Saka ndakaramba ndichingomurwadzisa murume uyu.
and I would leave him sometimes in the bedroom. Inini hangu ndobva ndatonogara zvangu musi pebedroom ndiri busy ndichitotaura hangu nechikomba changu, thinking kuti this was going to make my boyfriend love me even more. The way that I was disrespecting my husband, chikomba changu chaizviziva. Mukoma Nashi, I finally gave an instruction kumurume wangu kuti kana wava kusandida you can dump me, nekuti inini handichakudi. I was a fool to believe that mbinga yangu yainge ichazondiroora. He would even take me to his house. I was looking very beautiful on that night, Mukoma Nashi, expecting kuti ndainge ndichazopiwa an engagement ring, but no Mukoma, munhu akangorara neni for the last time. Mangwana acho makuseni akandisendera message akava ati shaa zvavharana, I tried to forgive you but I cannot forgive you because wakabvisa nhumbu, you need to pray. So murume uyu akazondiudza kuti he was coming to South Africa because ane dzimba dzake muno muSouth Africa. Kutoti munhu achandifonera, munhu haana kana kumbogara akandifonera 2 weeks a month until I was forgotten and I had already dumped my husband. When things got so bad, ndakazomufonera ndikati shamari kunoku ndava desperate, chinditumidzirawo kamari ndiuyewo kuSouth Africa. Akaseka zvake akabva ati what do I owe you? And I said, but Ingawan, I've been waiting, faithfully so waiting for you, and you said you will come back to me. What happened, Mukoma? He said, you think that I am stupid, that I can sleep with you, and iwe wotobvuma kutorara neni pasitombo rina kana dziviriro. Murume waunoziva kuti akaroora, and iwe futi wakaroorwa, wotobvuma kutoita chihure uchiita zvose zviya zvawainge uchiita murume wako, and you expect me kuti necharacter yako iyoyo ndinge ndichizokuroora inini. Iwe just imagine kuti kana ndikakutora wobva wazotanga kudanana neumwe munhu zvekare, wobva watanga kundiita zvawainge uchiita murume wako. Ndakachema Mukoma Nashi achinditi I can never trust you. Apa I had never cheated on him. I was waiting. I got so desperate. Ndakatongozviudza kutoti chamuka inyama Mukoma Nashi. Ndakazoti ndauyawo kuno kuSouth Africa. Then there was this other guy akazongondinyenga, akati andinyenga Mukoma, ndokubva ndatongomubvuma and I moved in with him. Now nyaya iripo ndeyekuti murume uyu wandiri kugara naye, like I don't even feel him at all. Munhu wandinoda imbinga yangu, and now that I am here in South Africa moyo wangu unorwadza because I know kuti he is here in South Africa. Kundibloka hana kana kutombondibloka, ino ndini hangu ndinotongoita get busy nekutaura naye, then ndinobva ndazongo delete contacts ake. Saka ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. I have not yet gotten over my ex. No matter what, I still like I am in love with him. Baba ava vandiri kugara navo vari kungozvitambisirawo nguva zvavo, handitomborina kana basa navo. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. How do you forget the man that you used to love, the man that broke your heart? Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we zvari mahwani. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.